Eh, mhuri yeZimbabwe inonzi Roger Jozi, tiri kuno kuChipinge, ndokwatinotongowo tiri, ndopatinosevenzera kuChipinge kuno, tiri mutaundi reChipinge. Now tiri paCBZ, pabhengi reChipinge aloi, muna Main Street chaimo chaimo. Tinge tiripo paChipinge tichingodai nekudai. Haa, zvinhu ilolo maghetto youth tiri kutoda kuti zvinhu zvavo zvidini, zviende kure. Taona media, tikati anga tisvike padhuze nayo, titaure nemedia. Vanhu vanotya kutaura nemedia, isinotaura nemedia. Saka ndafara, musharukwa mwamboya wakotiona paChipinge mukati panguva yekuti titaure tese. Haa, ndotenda hangu, handishori, ndatenda hangu. Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso. Nhasi rarimwe zuva, nhasi uno tiri munzvimbo yeChipinge. Ehe, taguma kanyi, dhodha rekanyi rasvika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhau munoiziva, takakuudzai izuro paya kuti kana tikabudirira tiri kuzoenda kakuChipinge tichitaura, tichiteera nhau yaMandi. Ndizvo zvataita chaizvo chaizvo, tiri muno muChipinge. Naizvozvo regai tikupei vemhuri vacho yekwamasawa vakabva, yekwaMasawa vakabva kwaMutoko, tinzwe kuti vakafamba sei kubva kwaMutoko. Taita urombo rakanaka zvakare kubva tasangana namambo. Tinzwe futi kuti mambo vanenge vachiti kudini, tinzwe kuti gwara rataakuteedzai zvino izvi rakamira sei. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndoitwa Mishek Simbai, ndiri mwana wemumhuri yekwaMasawa inova ine dambudziko rengozi yemwanasikana akaurawa nemumwe mwana wemumhuri medu anova munin'ina. Tiri muno muChipinge. Mafambiro atakaita kubva kumba kwaMutoko, hatina kubva zvakanaka. Pakanga pasvika mapurisa nen'anga yakanga yauyawo yatanga tisina kuziva kuti yabva nekupi. Mapurisa akazokonzeresawo noise, zvakaita kuti vanhu, mabviro atakazoita pamusha, takazobva tichimhanya, vamwe nekoko, vamwe nekoko, asi takanga tiine rwendo rwedu rwokusvika muno muChipinge. Tazobatana nevamwe, vamwe vakanga vamuHarare nechikare. Tasvika munzvimbo yeChipinge, takabvunzana mafambiro, tikati aiwa, regai tange tasvika nekwachiremba, kunova kwatakanga tabatsirwa mafambiro enyaya iyoyi kubva pamashure. Chiremba, tasvika kwachiremba, donzo redu rakanga riri rekuti patakanga tabva kumusha, mapepa, takazoona kuti mapepa emadirections ekumusha kwemunhu akaurawa takanga tisina. Saka takasvika kuna sekuru, tikavataurirawo nyaya iyoyo, vakatitambira, vakati hongu, masvika zvenyu nenyaya yemadirections. Asika honaika pane nyaya yekuda kuti titange tapinda mumatare tonzwa mafambiro. Tapinda mumatare avo ndipo pavakationesa kuti ah, mweya wacho, mhepo yacho hapasisina, yakatotorwa neuyu mukomana sezvo ari kufamba achishereketa mukomana B kudziirira mhepo yacho. Ndo pavakazotiti kana zvadai zvakuda kuti mweya utohakwe utorwe kwakatorwa nemukomana uyu kwawakasungwa. Mweya iwo unonzi wakanga wasungwa kuti zvisabude zvatakanga tichifambira. Mweya uyu wazobuda, wakabudira pana sekuru, ndo wakazokwanisa kuti director wakahaka mhepo iyoyo. Takamhanya netsoka tichifamba kuenda, takamhanya tikamhanya. Wavanoshanda nawo vatinoti makumbe mukati mebasa irori akanga asipo. Paakazozvinzwawo akauya akaedza kukumbira, akaedza kukumbira akazotenderwa. Chaaikumbira ndechekuti tirerukirwe pakufamba, tifambe nemota. Zvino zvadai zvakazotenderwa, tikazokwanisa kupinda mumota nekuti hwaiva rwendo rurefu. Ndofunga takabva pachiremba kuma 9 kunyika iyoyo, munzvimbo iyoyo, takazosvika kumapast 12. Tikasvikapo pamba tichitungamirirwa naiyo mhepo, ndo yaitipa madirections kusvika tasvika pamba. Tasvika pamba akasvikawo mhepo iya ichichema achiti amai ndauya. Asi chimwe chinhu chakatishamisa, tiri kumusha kwaMutoko, musikana aisvikirwayo aitidzidzisa kuti batidzai moto urare uripo moto. Apawo takasvika moto uripo panze zvekare wakabatidzwa. Zvino amai ava vakabudawo panze, vakataurawo nesu. Mukutaura nesu mwana uyu aichema, asi akataura mazita emwana musikana wepo anonzi anga ari munin'ina waMandi. Akataura zvezita remwana mukomana wepo. Amai vakati vakomana ava vakatobuda mazuva mashoma vachienda kuHarare kunokwasha kwashawo. Izvi zvese takasvika pakuzoti amai vakazotaurawo nemhepo iyi vachiti ikwanise kutaura zvayakanga ichida maripirwo. Vakatsanangura vakati zvino mauya zvenyu asi mangosvika nenzira isiriyo, hamuna gogogoi yamaita. Gogogoi yechivanhu chavo vanotiwo imbudzi mbiri kana ari mwana musikana asati aroorwa, zvinova zvekuti takanga tisinawo mari muhomwe. Takabatsirwawo newakatibatsira mbudzi mbiri tikabvisa. Takazobvisa iri mari vachiti mbudzi imwe chete inoita $40, saka takabvisa dziri mbudzi mbiri. Zvabva izvozvo vakaenderera mberi vachitaura vakati iyo panodikanwa mombe 10 nemari inokwana kuita $500, nemagate 5 edoro anobikwa kumusha kwedu kwaMutoko atinobva nawo, anozouya nesu kubva kwaMutoko musi unoripwa zvinhu izvi, nejira rinenge richidikanwa ipapo. Takazoenderera mberi tichibvunzawo zvimwe zvaidikanwa. Takazoonesana uyezve pakazotaurwa nhau yekuti musikana uyu akanga asina kuroorwa, akati ndinoda mukomana murume achauya achigara pamba pavo achizovakira ipapo, kududzira kuti anenge achigara naye iye. Ndingangoti ndo zvimwe zvemafambiro atakaita kuti tisvike muChipinge. Ini ndinoitwa Ruthi Nyamuzuwe, mwana womudzinza rokwaMutize wekuMasawa. Zvadaro izvozvo tichisvika padzimba ipapo akapenga mwana iye achiti mashora musha wangu, inini ndandokuudzai. Paakasimuka akatora zvidzambu nokuti atirowe chiwa, tikapera kutiza. Aipapo takabva tandozvoonawo kuti isusu takanganisa zvezvinhu zvatakanga tisingazivi, zvezvinhu takanga tisingazivi kuti kana wachipa ugo wachiti gogogoi. Hatizivi, tondoti vanoti gogogoi kusvika, kwete vanotoita ugoho kuti tiri kutoda mbudzi mbiri hadzinohono. Zvakadaro ipapo takagashira, tikaombera, tikadini zvese ipapo tichindoombera. Mbuya ndiwo wakasimuka kuzotiyanganusa kuti rega kudaro, vanhu vanozokutambira sei, vanozokuita sei nopamusana pokuti watanga kutoita hovhiyo ipapo. Shuwo takaona mbuya vakatitambira zvakanaka, asi mbuya ipo vaitaura, vaiti mwana wangu 2013, 2014 aindisapota, asi pa2015 handina kuzomuona kusvikira naiko zvino pamakore 9 handina kuzomuona, kana kuti akaenda kupi, kana akaenda Jubek here, kana kuti akaroorwa here, kana kuti akatizira. Inini ndanga ndisingazive kuti mwana wangu Mandi akafa. Zvino izvo madaro imimi, musha uno paribe sekuru wakatofa mazuva aperaya. Zvomadaro imimi, handichagona kugashirai nekuti wakomanawo pano wari Harare. Saka imimi munotodzoka. Tikabvuma, tikaombera, tikati ee, tinodzoka tichisvikira kuti tiwirirane nomusha upa. Asi dai mama masvika ipapa, maichazororwa, mairohwa sitereke nopamusana pokuti matyorera musina kugara. Dai magara kumhera kwomukowa. Zvino izvi mabva mataukira kusvika zvo zvinhu zvatakanga tisingazivi. Ini ndinoitwa Chakanetsa, sokuziva kwamunondiita wemasawa ese. Zita randakatumidzwa nababa wangu Chakanetsa Mutize, ndini ndiripo. Ndinofunga nhoroondo yese mainzwa, mafambiro atakaita, asi ndakuda kuchikuzisai kuti taapapi iye zvino. Taita tsvagiridzo yemushure monge tasvika pamusha pemunhu, tatambiwa zvakanaka. Ndofunga mataurirwa zvaidikana zvese mazvinzwa. Saka pataari iye zvino tazosvika pakuona mambo, anova mambo, zita racho ndinoda kuti kangamwa, ndibatsirewo. Chief Mapungwana. Chief Mapungwana, anova ndiwo zimambo ziguru, ndiye tazosvika koona. Tamuona Chief Mapungwana, wati tawaudza nyaya yedu kuti tauya nenyaya inoti inoti. Saka Chief Mapungwana watitambira. Saka zvawatitambira Chief Mapungwana, watipa mupurisa wavo wekuti tichisvike pamusha pemhuri zvine pamutemo, nekuti akaita tsvagiridzo yekuona kuti aiwaka, hongu tatambiwa pamusha, asi musha uyu uni mudunhu ramambo. Takaita tsvagiridzo yekuti hatigone kudzoka kumusha tisina umbowo hwakakwana. Tinoda kuti mambo atsigire nyaya iyi zvakazara, kuti shuwa mwana uyo ari kuti ndo muChipinge, anova ndiye anonzi Chaka Simango. Takapasvika paumba, tikanzwa kuti anonzi Chaka Simango. Saka tadaro, mambo tataura nawo, mambo watipa mupurisa zvekuti mangwana kuseni, dzimwe nguva tichakwanisa kana tagona kunyatsokubatana zvakanaka, nekuti ako kuti muri kuona tikita kutotsvaga motikari dzinotifambisa kuti tisvike panzvimbo. Ndo tichafunga kuti na 10 o'clock tichakwanisa kuzobuda tese, tosangana, toenda pamusha wekwaChaka Simango nasabhuku wavo, tiine mupurisa wekwamambo Mapungwana. Tosvika, totaura nyaya dzedu, topedzerana. Ndiri ipapo ndinongoti handina zvakawanda zvandingakuudzei wabereki nehama dzose dziri muZimbabwe. Shuwa tamo muChipinge sekunzwa maita, ende pamusha takapasvika, tikatambirwa zvakanaka. Kurwiswa makunzwa, zvakaitika mazvinzwa, asi ndiri kuti nhasi patagumira tataura namambo. Mambo watipa mupurisa wake watichasvika naye pamhuri. Zvemangwana muchazvinzwa kuti tinenge taapapi. Ndofunga dai ari mashoko andingangotaure ndiwayo. Eya, tinavo vaenzi vabva kwaMutoko, kumhuri yekwaMutizi, ndizvo? Ehe, ana Masawa. Vane nyaya yavo iri kuda kuti idetserwe, inonzi pakabude pakuzourayana kwaMutoko ikokoko. Musikana wacho anobva kunoko kuChipinge, sakwaMapungwana. Saka ndini mambo Mapungwana wacho wekuChipinge, saka ndiri kuedza kuvabatsira panyaya yavo iyi. Dzakawanda nyaya dzinosangana nadzo matare dzekuurayana idzodzidzi kubudikidzwa ngezvemabhizinesi. Saka dzakatowandisa, ndidzo zhinji dzacho mumatare. Saka ngemwe yacho yasvika, saka tichaidzai kuvabatsira ngepetinogona pese kuti zvione kupfuura, ngekuti kana pfukwa kana kuti ngozi ichinge yapinda mumba, mushonga wacho kuiripa. Saka vauya kuzoripa, saka tichavabatsirai kutsvakai mhuri iyoyi yakakanganisirwa kuti zviro zvione kufambe zvakanaka, because pfukwa haifaniri kuramba iri mumba, iri mumhuri. Inokona kuuraya, inokona kuti vanhu vanogona kupenga, iripo kuti vanhu vanogona kurwara, inogona kupinza munyama mumba moti unoramba mwakandosangana nematambudziko asingaperi. Saka zvese izvozvo kana vabvuma kuti vakazviita, tichavabatsirai kuti dambudziko rione kupfuura. Dziriko mhuri dzacho dzine mazita avataura chii, saka chaidza kuvapa mupurisa ichafamba nawo ichitsvaga, ichiita tsvagurudzo kumhuri dzacho idzodzi dzivari kutsvaga. Funga ndo mashoko endingapa. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga manzwa zvataurwa namambo. Mangwana kazuva richingobuda chete tinenge tichisvika pamba paMandi. Ndakanzwa vanhu vazhinji vachibvunza kuti makaratidzwa mabirth certificates here, makaratidzwa chii? Ndo zvatiri kuda kuenda kuti tinonyatsowana umbowo huri beyond any reasonable doubt kuti zvechokwadi ndipo pamba paMandi. Tichakurukura navo vabereki vacho, tichanzwa zvakare mafambiro achaita nyaya, tokuzivisai. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.